naiwe uri kudya zvinhu zvinotapira machocolates zvinhu zvinotapira asi kuita maworkouts saka zvinoshande chii izvozvo Parwadziwa unoda switi yangu chaiyo. Handisi kuda switi yako asi ndiri kungokubvunza chete unenge uchitinyepera handisike zvinotapira patebo uri guruguda chaizvo Asi dumbu rangu rapera wa. rinambopera Ndachirema 106 kgs. 6 kg dzekuita zveshu ndakurema 90. watanga manje Serious? mainoyo watanga Hana nditeka sati kuti ndam 38. Wotaura kuti handisi riburitse katione chicho buritsa katione kubvura chikuti yo. zvakaoma unondishamisa kwanziko kuri kupisa kudai kurwara nei kurwara ndokwakupfekesa night dress sketi yaunotobhuya nayo chechi gogo magusha meno warwara nei chiko flu murume wako akadzoka Britain saka iwewe wakambonai ndichirwara neflu since utange kutizi wakambonai chisiniza zvauri kuita munhu ane murume hava nekurwara flu asi murume wako haagone kujima haagone mapress-ups murume wako munhu ane murume anorwara flu munopindiraiko marelationship akatonhora mungarege kuita flu handeiwe siri